Drama ya. Imi muri atezvara. Handisi atezvara vake. Ndikakutaurai musi uyo. Handisi atezvara vake. Dai ndiri atezvara siri kudai. Ndakakuudzai wani. Saka mwana anani? Mwana wani? Wenyu. Mwana wangu? Ah, ari kumba kwangu. Mwana wangu ndiwangu. Kumwana wangu unoda kuti ndipane. Imbonerai zvinobva neko. Zvisati zvaibva. Vanonokerwa. Kumbira vanhu mari yedare kasarei. Mari yedare ndakabvisa. Ndakakutora ipana pa ndakasiya change change ikapinda ipapo. Oh. Eh, Mebo Degwa auya. Yeah, ariko njogo. Eh, kuda kwashe Mutandwa ndiwo kwakwira kwadegwa dare. Ungatitsanangura kuti nyaya yacho yakamira sei? Ndakwirira tezvara vangu dare. Eh, mushure mekunge inini ndakanetsana nemadzimai angu. Ndanetsana nemadzimai angu eh, ndakatera kwana tezvara wangu. Vakambozama kundigadzirisa, ndakabvisa mbudzi nemari. But mudzimai wangu haana kunzwa. Akambodzoka kumba ndobva apedza dzinenge 2 weeks. Mudzimai ndobva atiza nechikomba. Ndobva abuda abva aenda. Akaenda nechikomba kwaakaenda nanhasi ndokwaari kugara. Saka nhasi uno ndiri kuona mudzimai wangu ini ane mwana. Ini ndakaroora kumba kwatezvara wangu. Ndiri kuona mudzimai wangu ane mwana. Atezvara vangu vakauya vakatakura zvinhu zvese kumba nemota vakabuda vakaenda. Nanhasi uno ukabvunza vanotaura kuti mwana wangu ndindinaye. Ndisati ndakavakwirira dare. Mine zvataurwa nemukwasha wenyika kuti unopikisa here kana unopwedzera? Hayi, ndopikisana nazvo. Ndopikisana nazvo. Ari kunditaura zvekunyeba. Zvakutaura zvekunyeba. Inini akarowana nemukadzi. Arowana nemukadzi munhu. Achiti uya utore hure rako kuno. Ukanonoka ndinoripunza kana kuuraya. Ndi ndauya ku ndakamuti ah kumutando ari kuita sei uyu? Kada kuuraya mwana wangu kuti adii? Uya utore, uya mutore mwana wenyu. Ndinogona kutoroora umwe mukadzi. Alright, iwe mukomana, tora motikari, enda unotora mwana auye. Handingamuregereri achirohwa kana asingamude, aiwa achataura zvake. Ndobva enda unotora hanzvadzi yake uyu. Kamutuma ndini ndikati ndotora mwana wangu, ndotora hanzvadzi yako. Ndikuti aramba achirohwa, hazviiti. Kana zvichida atete achaenda kuna atete, kana achiteera achatevera kuno. Ndoda kumuona achizouya kuno. Right, adaro Mutando akapedza mazuva akauya kumba kwangu akataura kunzi ndaroora. Roodzai wenyu mwana, ndichamuda mwana wenyu pamba pangu. Ndaroora mukadzi, ndonga mukadzi waanaye akwana kuita wechitatu. Ukandipei? Hapana chaakandipa. Akatsuurwa naambuya vake futi tiri mukitchen zvikanzi ah, zvamakuita izvi hazviiti zvekuuya kutitaura panapa kuti maroora zvine basa nesu here? Isu takatora kwedu mwana pano, ndakutorawo kwamutando wenyu. Ndokuziva kwandinoita kuramba nemukadzi kwaakaita. Ndobva azoenda mukadzi wega, ini ndiri kubasa. Ndobva aenda korambana ina handiko kwasabhuku Mazondi, bvisirana gumbo ikoko, atete vacho vanga variko. Ndobva varambana ikoko, ndozona akutondikwira dare kuti aa kumunhu panopera 3 years varambana kwakunditaura kuti uyai kudare. Hanti vakarambana here vana? Ndozvandinoziva. Kutaura kwababa taida kunzwa kutaura mai avo vagarira. Inini chandafarira kwamuri baba, tichibatsirana pakutaura kuti tifambe muno zvakanaka pasina umwe anosarira shure. Matanga kuramba imi kuti mutandwa hamuzivi. Moteera motaura zvakare makabvuma imi kuti uyu mukuhasha atori akatombogara nomwana wenyu vakaita mhuri nyangwe vanhu vasiyana hakuna chinopfudza izwi rinonzi mukuwasha nekuti panenge pane mhuri tikaku imi mutandwa wamuri kuramba haana mhuri here nomwana nomubvana wenyu Inini ndakati kudiiko kwaari nokuti ndakataura ndega ndikati handiendeswe kudare. Kana zvichinge zvatadzika nemwana wangu unouya kwandiri toenzanisira. Ukaona ari mukuwasha kusvika neni kudare ndinoramba ipapo. Dai achiziva kuti mukuwasha aigara neni kava. Ndagarawo pasi zvakaita kuti aiwa handisvike kudare ke. Vaimhangarana vari two nemukadzi wake akamupa gupuro kwete kumhangarira inini. Inini tichimhangaiwa ine mukuwasha. Asi mutandwa mukatambira pfuma yake here musha menyu? Handina pfuma dzake kana achida pfuma yake ndomupa mhano. Handisa mari. Haana kubhadhara mari umwe. Saka munomupa chii kana muchiti munoda kudzorera pfuma yake? Pamusoro eh, baba eh, dare rino ndeyekuyananisa vanhu richigadzirisa zvakare ukama hwamakaumba imimi saka muri vaviri saka kana tiri muno e, tiri kugadzirisa kuti muyanane hatisenzese hasha hatisenzese zvekuti mukwasha wenyu kana dai makaitirana uku iye zvino maamudare Pamusoro yevadare. Eh. Inini mukuramba mineni panapa handiti ka ndadzoka kuno kana kwaita kangani mukafunga. Mari yangu yandakabhadhara painobhadharwa nei? Inini nditi mupe pfuma uyu. Ndozvamukutaura. Muri kumhanya dare harisati Nokuti rasvika inini ikoko. aiwa ndiri kutoona kune mhosva yacho nokuti mukuramba mineni. Mukuwasha wangu uyu kana kuti mukuwasha uyu azoti mukuwasha nhasi handiti ka aifanira kuuya kumba kwangu otaura neni baba wemwana handiti ka togadzirisana akaedza kugadzirisiwa murume uyu nehanzvadzi dzacho idzi ndisipo ini kumba kwangu unogadziwa nevana kana ndisipo ini ndivanenge vari the leader wepamba oziva onditurira akabhadharisiwa wekumba handiti vakataurirana nemukadzi wake hameno vakataurirana kuti kudii nanhasi mukadzi uyo anga ari kumba chete pamusoroi musati maenda nemberi makatadza kuzviita izvozvo muri uko ndosaka mauya muno mudarirani rachief matopi eh, ndosaka ndati ndauya kuno inini ndosaka wo ndagara pasi kuti haina mukuwasha akadai saka imimi chimbomirai zvamunobvunzwa muchipindura uyo tine tine mubvunzo yatichamubvunza tichida kuti titsvage pokuti imi mukwanise kuti muri vanhu munobuda muno muri vanhu muri vanhu vanoyanana hatichamboyanana hatichamboyanana nayo akauya kuno kudare sei ndomubvunzo wangu yakuzondimangarira inini mwana wenyu muororo menda kumangarirwa inini kuti ndadii ndaita sei handisi kuita chike asi ndiri kutaura kuti sei achindimhangarira eh, kudaro ndo pacho patiri kuti Haana ipapo tete here uyu? idzodzo imbodzikamai Eh. egai tichikubvunzai mubvunzo imimi baba uyu mukwasha wenyu ari kubvunza mubvunzo wekuti imimi ndimi makauya muchitora mudzimai wake kumba kwake nhasi obva maenda naye kumba kwenyu kwaari kuziva kuti ndokwaari nhasi ari kuti e, mudzimai wake aane mwana ikoko saka ari kubvunza kuti ko mwana iyeyo ndewani haana mudzimai kumba kwangu vakarambana kudhara panotowana atete nasabhuku akarambanisa vanhu chimbomira ipapo handiti vachiuya kuno chimbomirai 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 eh. chimbomirai mati vakaita se vakatorosiyana kudhara mutandwa pamusoro yekudai inini handina hangu nyaya yandinokwanisa kutaura ndauya nekomiti yakanga iripo pakaitika nyaya iyi kuna amai vekumatunguro kwamazonde vari pano kozoita amai vekwamazonde futi vandabva navo kuna mazonde ekumatunguro nemazonde ekunoku Komiti yanga iripo pakaitika nhau iyi. Ini anombopiwa mari yedare. Mukadzi akauya akakanda gupuro pasi ndobva abuda akati ndakuenda. Kana tete vake ava natsano vangu vari apa natete vacho vari apa vachibuda vakati ndakuenda. Sabhuku akati maramwira inini here gupuro rege nditore mari iyo ndinoisiya kwamambo. Nanhasi dhori remambo harina kuhere kuno aripo sabhuku Mazonda hamuna here kusvitsa mudhora kwamambo. Ndapenda hangu. Komiti irimo ngaitaure. Vanoti vakandipa mari yedare kupi kwamakandipa mari yedare? Dai makandipa mari yedare ndaiwe here unoripota nyaya? Eh, Makandipa gupuro. Pamusoroi ambuya munova vaviri ndimaita muchichi wako ndimabudza bede rakonzera muchichi kuvabereki makadanana muri two mukasiyana muri two ndimi makonzeresa atezvara kupinda mudare imi muri vaviri kupokana kwenyu ndokunoburitsa chokwadi chatiri kuda kuti titeedze muno rino dare tiyananise uviri hwenyu kana kusayananisa nokuti atezvara nomukuwasha havana kuroorana vaviri imimi ndimi makaroorana ndimi asimudza atezvara kuti vazopinda muno iwe mwanasikana ndiwo uno mbimbindoga ukakupowo kuti ubve mumusha muno ukanga watenderana nomurume wako kuita mhuri wotiudzawo nhasi kuti chii chakakunyunya kuti usumuke mukati momusha wako kuti uende kwauri pari zvino ndivo vaita kuti baba wadzokere vapinzwe mudare sezvo uri mwana wababa Pamusoro yedare ndingataure zvakawanda. Ndakambotaura, ndakambouya muno ndakataura, ndakadudunura nyaya yacho yese. Handizivi kuti muda kuti ndidzokorere here kwatikaitangira kana kuti ndinongoenda pekupa gupuro pekumupa gupuro kana kuti muda kududunura kuti kwandikatangira naye murume uyu kuti muda kuti nditi ndiende pane pandakapa gupuro chete handizivi ipapo kuti ndodurunura here kubva kwandikatangira naye. Hatingakupei pekutangira amai, imi ndimi munoziva kukonana kwavaviri. Right, pamusoro vedare. Eh, pandikatangira ini 2002 musa 22 August 2002 musa 22 August ndakanetsana nemurume ndanetsana nemurume apa ndishandisira weapon akauya mutownship pabasa pandaishandira akandirova akandi mutownship Amai vangu varipo vakagara vakanditi handichada hure renyu ritakure hure renyu muende kumba kwenyu. Ndofunga township yese yange iripo mushopu mandaishanda. Akaita noise akatukana chitutsi achiudza amai vangu akati takurai hure renyu handicharida kumba kwangu handidi kuona hure kumba kwangu. Nefunga nguva iyoyo ndakabva ini ndakasumuka handina kukwanisa kuenda naamai vangu. Mazvinzwa ndakatakurwa nasisi vangu vakaenda kunondirapisa zvanga andikuvadza gumbo iri nanhasi rine injury anga andikwadza ndakatakura sisi vangu akaenda kundirapisa ndakarapiwa ndiri kumba kwasisi vangu ndakagara three months ndiri kumba kwedu haana kuteera kuda ndakagara futi dzimwe abva azotuma munhu waakatuma nesadombo vakarega kuti akatiyananisa vakatiyananisa akanzi bata mbudzi akabata mbudzi akauya kumba kwedu akaripa mbudzi ndakadzokera inini handira kupedza two weeks akabva atanga futi zvaaita akandibatira demo akati ndokutema ndokukuvadza panapa ibva pamba pangu hure remunhu ndakarara pavhranda inini nasisi vangu vandikavaka vakandisira usiku akakiya dhoo nemukati zvikanzi handirare nemahure panapa ndakarara pavhranda ndakati baba kunoku zvaoma handichakwanisa kugara nakunoku handichada murume ndichiudza sisi vangu ndakati handichakwanisa kugara naye nekuti ada nditema nedemo ndo madhezi yakapfurana kana muchiri kuziva remember madhezi akapfurana vanhu muridgeview ndakati ndinourayiwa handichada ndaneta muda kuti ndife here muda kundiregera kuti ndife here muchiramba muchingondimanikidza kuti dzokera dzokera kumurume ndakabva inini vakati wo ndazvinzwa nefunga baba ava ndakafonera baba baba vakafonera mukoma wavo kuti ndakutora mwana wangu baba vakafona vakabata mukoma wavo anonzi baba stela kana kuti dominic mutando vakavamuudza kuti ndakutora mwana wangu mwana wangu andifonera akati handichada ndaneta ndinourayirwa mwana makatarisa muchingoti dzokera dzokera ndakaramba ndakati handichada handichakwanisa kugara pano pamutando Zvakanzi oraiti baba ndazvinzwa nemukoma wacho. Ndakarongedza tokwangu. Baba avo vanga vasipo vakadzoka nemotorbike zvakanzi nemakey ayo nandina sisi vangu. Rongedza uende izvezvi get fuck off. Vakakanda matipa nasisi vangu vandikangotanga kupinda navo mudare munomu. Vakakanda makey kuna sisi vangu. Sisi vangu vakakinura dhota katanga kurongedza zvinhu. Varipo. Motikari yakatozouya ndarongedza zvinhu. Varipo. Nasisi vangu ndakarongedza zvinhu zvangu ndakasiya zvangu ndakatakura zvangu ndakati hapana kana chenyu chandasiya chandatakura ndizvozvi ndakuenda vakaenda kunomangara kupolisi vakati ndakatakurwa zvinhu nemukadzi ndakabirwa mari 80 dollars ndakaenda kupolisi takanotonga kunumber 5 zvakanzi wabirwa mari iwe mukadzi anga achiiziva here mari kuti ndoyange irimo zvakanzi aiwa zvakanzi sei uri kunanga mukadzi kuti ndiaba akakoniwa nenyaya tasvika kupolisi kunumber 5. Ndabva kudaro kunumber 5 yakatongwa yakapera nyaya zvikanzi hapana nyaya endai imimi endai kumba kwenyu imi dzokera kumba. Ndakadzokera kumba ndakagara. Ndakadzokera kumba akagara mwana akuda kusungirwa bva asungirwa mwana abva anditora zvakanzi uye tisungire mwana. Ndakagara ndakaenda takayananiswa futi nanakoma vake vanga varipo anonzi Mike Chividze naChale vakauya vakatiyananisa. Ndakati inini handikwanise kudzoka mukati memusha uno pasina mombe yaakaudza amai vangu takurai hure ravo varipo. Zvakanzi oreti muri kuda mari, ndakati ndikuda 2 mombe rinoita mari 200 kana iri mari. Zvakanzi oreti akabvumirana zvakati ndinobhadhara ndinouya nayo. Takagara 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 ndifunga takamasa gore ndakagara chete ndakanyarara ndichiti anouya nechi nemombe. Ndokuenda kuna atete vangu ava, ndokusvika kuna atete ndakati atete murume uku nanhasi eno zvindakwanisa gore ndiripo ndakagara ndichiti ndikumirira achauya nemombe. Handei tinonzwa kuti zvakamira sei pasabhuku muno anoshedzwa nasabhuku tonzwa kuti zvakamira sei kwasabhuku. Ndakabva inini naatete vangu ava nehanzvadzi yangu iyo ndakaenda inini mukati masabhuku Mazonde vachiri vapenyu. Ndakasvika takagara ndifunga takagara pamba paava vasipo vasipo vachinzi vaenda kurokova taida ava patasvika zvakanzi havapo chitende kwababa tanzwa kuti baba vavo vari havasi kunzwa mushe havakwanisi kutonga chinayo nefunga takagara pamba peavo havasipo zvakanzi aiwa chiendei kwababa chezo ava havapo. Takabva ipapo takasumuka nefunga akaenda unotaurwa nefunga hameno mapuranga hameno taripo here papo rinzi baba Melisa vakaenda unotorwa vanotonga ivo nasabhuku Mazondi vakaenda unotorwa vakafamba naye nefunga takafamba tichibva pamba peavo ava baba vachituka vachirafura kuti wasting time nezvavari kundiita nezvavari kuita zvauya kunoitei. Tichifamba tichienda natete vangu nehanzvadzi yangu tichifamba tichienda tasvika pasabhuku Mazondi. Mirai vapedze kutaura. Hatizonzwa kwavari. Kana tati tiri kuenda kumunda tiri kosakura tiri kuenda kosakura munombeva hatisakure munda usina kurima handiti tiri kutoona kutoti kwatiri kuenda hakuchisiriko. Nyaya iri panyaya yegupuro kuti uyu akapirwa gupuro handiti apirwa gupuro rinova ndiro razoita kuti imimi munetsane nomukuwasha wenyu kugara kwamukaita uko handiti gupuro ndo riri kukonzeresa handiti ndo ratiri kuda kutaura nezvaro kuti tione kuti akarambwa here haana here chazova kuti azotaura kuti inini handina kurambwa. Baba wakarodza mudzimai wangu ndo zvatiri kuda chete. Pamusoro pekutanga ndosaka ndabvunza kuti ndotangira here kwakatangira nyaya kana kuti ndongoenda pagupuro chete. Makanditi aiwa rondedzerai ndosaka ndakurondedzera. Tatozviona kuti tarasika patiri kuda ndipo pagupuro. Ehe dema ndirondedzera denda ndotangwa pagupuro ipapo ndosaka ndabvunza pekutanga ndosaka ndabvunza kuti ndotangira here kwatangira nyaya kana kuti ndongoenda pagupuro. Takasvika natete vangu kwasabhuku sabhuku Masondi naamai vanonzi mai Jeka vanga varipo namapuranga vanga varipo nehanzvadzi yangu ina tete. Takasvika sabhuku vasati vataura takagara ndokunzi ah mauya zvakanzi ehe tete tanga taenda nenyaya yedu tichida kunzwa kuti murume wedu akamira sei sezvatikataura pamashure. Ndofunga ndiye akatotanga akati kupedza nguva zvamuri kuita izvi munomu. Ndakatomhangara kwaChief Madziva kuti mukadzi uyu andipire gupuro maChief Madziva kuti andipire paChief Madziva gupuro kupedza nguva idzi ndakatomhangara kare vandati pamusoro ive dare aiwa uri kuda gupuro kwandiri vandatora gupuro rangu vandamuita sei vandabudisa gupuro pamberi pasabhuku Mazondi vandarisa apa takati gupurei. Chimira ipapo uyo anenge ataura kuti auya nemawitness yakaona izvi waripo here wakaona izvi? Inini kusaidi kumurume kwamutandwa inini zvandakaonawo chokwadi kutaura ichi ava amai vakauya vataura nyaya yavo vataura nyaya yavo vakabudisa gupuro goga vanga varipo goga vanga varipo ndobva vagadzika gupuro pasi kana amazonde ini handikwanise kutambira gupuro renyu inini handisi dare rinorambanisa chi vanhu amai imimi nhasi ndokutotanga kutongana nemi. Hatisati tambokutonga nyaya dzekunetsana nevarume venyu. Nyaya yenyu iyi toda kutokugadzirisa kuti mudzokere kupi kumba kwenyu. Asi Abdul Mazondi vakaramba kutora gupuro iroro. Ava havana kutora gupuro, gupuro vangosiya ragadzikwa pasi. Ava ndobva vasimuka vachienda ndizvo zvandinoziva. Eh, Amazonde ndofunga ndimi munogona zvakare kutsigira ungatiudzewo sasabhuku. Uraita Amazonde baba. Inini eh, pamusoro Pamusoro ini zveshuwa ndakasvika vana gogo ava vachitaura nyaya dzavo ini ndasvika pamba pamazondi vachigadzirisa ndasvika kudaro ndatanga kumbogara panze ndabva ndazonzi pindai ndapinda zveshuwa ndakaona gupuro riri pasi ndobva ndati ko gupuro wataura nyaya dzavo ndikati mbuya ini mutemo wandinoziva ndewokuti kana muchida kuramba murume nyaya dzenyu zhinji handirangu basa nadzo endai morambira murume wenyu kwamambo mangwana zvirege kuzokunetsai kana kuti zvirege kuzonetsa vabereki vakandipindura mbuya vakati handikwanise zvandataita izvozvo ndozvandagona ndikati asi ndakatarisa nyaya yenyu soka haisi nyaya hombe ndakavapa muenzaniso ndikati pane mumwe mukadzi akafurirwa neumwe murume kunzi enda unoramba chi murume wako iweyo ndikurowa ini imimi speed yamunayo imimi kai munokuta mune umwe murume ari kuda kuita sei ada kukuroorai ndobva wanzi kana handina ndikati ahoraiti ndamirira pano asi amazuva ndi muri kutambira here gufu ranzi mainini handisi kutambira gufu renyu handisi kurambanisa vanhu ava ini handigone kurambanisa vanhu zvachose amazon awa ndobva wabuda nagoga ndobva waoneka ndobva waita sei ndobva waenda kumba kwavo gufu robva rasara riri pasi amazon ndobva wasara nawo ndiwo maziviro andinoita kumba kwawakaenda ndekupi wakaenda kumusha wachitora kuenda natete wavo kumusha kwababa vavo Sabhuku Mazondi. E, pamusoro iyi changamire, pamusoro iyi makurukota, sekunzwa kwamaita zvichitaurwa nevapa hombo yekutanga vachiti inini ndakanga ndisipo, ndakanga ndiri kubasa, asi baba ndabva kubasa vakandidedza vakati panapa pane nyaya yanga ipo kuti vairwara panguva yandagadzirisa nyaya yandagadzirisa ndeya kuda mutandwa nemudzimai wake chandataura kwavari ndechekuti ini mazonde ndati handikwanise kurambanisa vanhu chandokwanisa kuita kugadzirisa chi nhau dzinenge dzanetsa sezvo ava handisati ndambotonga nyaya chi pakukura kwese kwavakaita chi kuti vaite vana vavainavo vatatu ndokugara ndagara navo dare chi kuratidza kuti chi vanonetsa pakurarama kwatinoita navo zvadaro ndofunga uyu akazouya kuda tando achiti ari kuda tsamba yokuenda kwamambo zvakunzi mambo madzive ko nga ndomanyora ndakandichiti vaiti ndikuenda kwamambo madzive tsamba ndakanyora because ndindaimira sasabhuku anotera baba baba ndovanga vari mukuru ndichitera baba tsamba ndakamupa achiti kuenda kwamambo madziva asi inenge yakazopinda kudare rineri kana pane imwe yakazonyora but yangu yaka yakanzi chi namambo madziva ndokwanga ndokwandiri kuenda zvadaro nyaya iyi ndakazodedzwa kuti kuno ndakunzi a ah, vari kudiwa umbowo hwegupuro rakabviswa kuno ndikati ai gupuro riri kutaurwa baba havana kubvira vatambira gupuro vachibvuma kuti chi tiri kurambanisa vanhu asi baba vakati chi kunorambanisa vanhu ndekwachief matope funga ndakaya ndakawitnessa kuti saizvozvo kana akatoke chipiri saka nhau iripo ndeyekuti chi baba havana kubva kurambanisa havana kurambanisa vanhu vakati vanhu vanhu vachirambana vanorambana kuri kuno kwamambo kufunga ndozvandikuziva chete Iyoyo tsamba kana iri ndiyo yakabva kwaMazonde kureva kutoti basa raine ikapedza kudhara nokuti uyu akazopinda dare rino makazoenda here kupinda dare saka kureva kuti tsamba imwe chete yashandiswa. Mutando, wanzwa zvataurwa kubva mudzimai wako natete natezvara wako. Netinoti kudii nazvo wakupikisana nemudzimai wako? No, hazibvunze mutando nokuti already mutanda ndiye atobuda mudariro izvozvi kutaura kwanga kuchiita ava kwanga kuri kutaura kwani kwamutano Sekuona kwedare tanga takateerera tose tichiedza kuti tinzwe apo nepapo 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 tichiwana umbowo hwekuti tichitsvaga kuti gupuro apa ndo ratiri kutsvaga handiti e, tiri kuona kuti gupuro harina kuenda kuna mutandwa uko hapana kubuda kuti mutandwa akapuwa gupuro mukadzi ari kuti gupuro akasiya akakanda pasi aa mambopiwa nguva eh, tichaupewo nguva tichaupewo nguva makakanda pasi gupuro pamberi pasabhuku Sabhuku akati handikwanise kurambanisa vanhu zvichireva kuti gupuro harina kuenda kumurume wenyu. Ndipo pandida kukupindura ipapo pamusoroi. Vakatanga ndivo kutoti ndiri kuda gupuro. Ngunzwa shona yangu ndakamhangara kwachief Madziva kuti uende unondipira gupuro mukati machief Madziva. Munzwa shona yangu? Mm. Ivo ndovakatanga kuti kuti undipe gupuro mukati machief Madziva. Ndakati wo hore tiri kuda gupuro kubva kwandiri, rega ndikutambidze kubva muno masabhuku matope. Kana riri rimwe randichazokupa pachief Madziva kwawakamhangara, ndinokupira futi rimwe ikoko. Kana yari magupuro maviri, ndinokupira futi ikoko. Ndosaka ndakaburitsa gupuro nekuti ivo ndovanga vakumbira gupuro kwandiri. Amai, manzwa here profeti yataurwa painyaya yemukuru paarakidza kuti sabhuku vane umbowo hwekurakidza kuti eh, hapana zvakafamba kureva kuti zvegupuro ka hapatorina eh, Saka eh, zvitangira ipapo kuziva kuti hapana gupuro riripo. Havana chavakataura mai ava vangori panze ava ndo vakapinda vakati sabhuku musatambire gupuro musarambanise vanhu vanhu varambana kwamambo ava Audio ndinayo yese sabhuku vachipindura. Eh, izvozvo izvo zvikataurwa naamai vavo zvanga zvikatonaka mm. eh, ndizvo zvakutoita futi kuti ava vaite sei wachitaurirana nokuti kurambana kokuno uku hakuite kuti vanhu havanetsana mm. zvavakataura ivo nokuti mambo ndiwo anosara vakabata chii Inini nekusazivawo kuti gupuro rinopirwa kwamambo dai ndakaziva kuti vari kuda gupuro kwandiri patemu dzatikaenda kuti tiyanane handina eh, kuziva. Mubvunzo wangu uri kuti izvo eh, imimi maida kupa uyu magupuro maviri rekwasabhuku nekwamambo muka Pakwasabhuku kwanga kwasara ra kwamambo. Kwamambo mukazomupa here? Apo patikasvika kuno sabhuku vachibudisa gupuro handitika munomu makati nyaya iyoyi hatichaitonga takuchidzokerei kumba handina kuziva kuti muchati mimi ipai gupuro denda makanditi ipai gupuro futi denda kapa ndakangoti iroro rasvika kuna mambo ndakatifunga kuti iroro ndorakwana handina kuziva kuti iroro inyaya yegupuro gupuro rakauya muchitambidzwa imimi handiti ka ndakangoti ndiroro variona handina kuziva kuti rinopambidzwa futi rimwe handina kukutaurira here kuti zvataurwa nasabhuku kuti handirambanisi hamuna kuramba murume eh. Hamuna kukudaro here ini? Kuti kuti hamuna kuramba murume. Sabhuku havana kuburitsa muromo iwo kuti handirambanise murume. Right. Eh. Ndikazoti chii? Sabhuku havana kuburitsa muromo iwowo. Eh, ndikati inini hamuna kuramba murume. Panguva yacho iyoyo eh. panga pasingatongwe yekuramba murume. Handiti yanga yauya iriyo. Ah, ah. Pamusoro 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 yamai. Ndofunga matsanangura matsanangurirwo amboitwa navava vachiti vane tsamba yavaida kubva kuna sabhuku yokuenda kunomang'ara kwani kwamambo Madziva nhai vachikuti ndoda kuti mine kunondipira gupuro kupi hazvizvo zvavakataura here? Vakati zvo ndakatomangara kwasara matsamba ekutokupiyai vakati ndakatomhangara kudhara. Alright, asi vaiti gupuro munoenda kunondipira kupi? Endoti undipire gupuro kwamambo. Saka ndofunga nyaya iri kungodzokera pakuti gupuro hamuna kuzoenda kunopirana kwani? Eh. Kwamambo saka Eh, kwachief hamuna kuya, saka hamuna kupanana hamuna kupanana chi Eh. gupuro. Maindi kuti vanhu ka vanga vachiri kunetsana zvavo vari two ava pasati papindira vabereki. Ndopamaishupana yanga iri nyaya yekungourayana pfungwa chete zvamaita muri two. Pamusoro pamusoro wedare ndimbotaura pamusoro yemhombe wangu. Ndinoda kutaura zvishoma. Nyaya yatainetsana imimi baba hamuizive iyoyi ndo nyaya yacho yezvikomba. Isati sikuda kusakura munda musina mbeu. Dzikama iwe. Dzikama. Atotaura kudhara, usati dzikama. Ataura mashoko yaataura ndatomabata. Mamunzwisa zvaari kutaura here vadai? Nyatsai kubata zvinhu izvi diki diki. Ndakambokupai mufananidzo mambo. Ndichiti Aiwa, ndikukwirira kaini baba, handiti baba Ndochikomba chacho. Baba ndochikomba. Chikomba iwe wadi ungokwira chikomba chacho dare. Kwirira atezva. Eh. Ah, ndakwirira ba atezvara. Atezvara ndiwo ndakakwirira dare. Ndochikomba chacho. Asi ndonyaya yavo. Pamusoro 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 Eh, iwe Eh, wataura iwewe kuti nyaya yatainetsana ndeyo iyo zvikomba pamainetsana nyaya yezvikomba manga muri kupi muri two maigara kupi Tanga tiri kumba kwani kwangu. Kwawapinda baba. Ah, vazopinda panhau yekuti baba vakanditorera mukadzi wangu. Vatora mudzimai wangu nhasi uno ndakumuona ane mwana. Iwe ko zvikomba zvaiita basa reiko pamukadzi wake iwe? Zvaiita basa reiko? Imubvunze izvi. Aiwa, imi imi adegwa nyararai. Zvaiita basa rei pamukadzi wako iwe? Zvaite. Ende waizviziva futi. Ko kana wabata chikomba, kana ukarega kuudza tezvara, uchingonanga kuno kustraight straight kwamambo, haitongwe here kuti ndabata chikomba? Inotongwa. Inotongwa. Ukaomboya naye kuti ndabata chikomba. Ndakambosvika mukati merino dare. Uchiti ndamubata nechikomba. Ndichitaura kuti mudzimai wangu uyu ari kudanana nemunhu uyu. Aiwa, pamusoroi eh, pari kutaura mutandwa ka mutandwa pamusoroi pamusoroi ana mai pamusoroi amutandwa makapinda muno mudare handitika muchiti imimi e, motikari ikatakura midziyo pamba pangu ndiya baba mukuru wangu ende kwa baba mukuru wangu ikoko ndiko zvakare kushanda mudzimai wangu andika saka iwe ukava nekufungidzira kuti zvimwe baba mukuru wangu andika vanogona kunge ndiwo vakaita sei handiti ndiwo paukauya napo iwewe saka dare riri kubvunza kuti iwewe dai chaizvo chaizvo ukanyatsokwirira karabwa iwewe kuti ushu une humbo hwakakwana ikada nyaya iyo yakapera kudhara Ndinomakwirira tezvara. Hongu, atezvara ndinomakwirira ndokuti Ah, ndochikomba chacho. Ndiri kushamisika kana mudzimai wangu ane pamiri. Ah, saka ndiani aka Ndo vakatora kamwana wangu. Akabvuma kuti mwana wangu ndinaye. Akabvuma kuti mwana wangu ndinaye. Amona vadare tibatsirewo pano munhu. Uyu munhu. Asi paari kutaura mukupa nzwisiso here imi? Uko ari kubvunzwa zvake achibvunzwawo pane zvaanenge ataura. Asi iye paari kutaura mupa nzwisisa here kuti uyo mukuwasha wenyu wamakatorera mudzimai makaenda naye kumusha kwenyu nhasi aane mukadzi wayo aane mwana ari kumusha kwenyu ikoko. Gupuro racho rikatosvika kuno mazinzwisisa akaramba ini ndikarambiwa nomukadzi ndikakuudzai. Ndinongoti yesi zvapera, zvotopera. Hatisvike kudare kudaiswa mhani. Nyaya ndeyekurambiwa kwaakaitiwa. Handiti? 3 years varambana ava. Gupuro rikatosvika kunoku. Handiti? Rasvika kunoku imi manje. Makusera munomudzenga sei kuti hauchadiwa nomukadzi uyu? Pavakarambana ikoko inini handiti ari kundimhangarira kuno kune nyaya ipi chaiyo chaiyo ndiyandikuda kuziva. Chimbomirai, isu tinoda kuti titsvage pagupuro apa kana nhasi vachipanana gupuro muno pamberi padare. Tinopa tinoda kutsvaga kuti nhasi ndopavachapana gupuro kwete zvawainge wakaita zviya. Akatosvika akagupure. Inobviswa kangani? Muno ah. hamuna gupuro redhora. Muno hamuna gupuro. Kana wakabvisa kana kwasabhuka hariko. Muno mu eh. Mari yacho i 10 dollars. Kuno kukaya shoko rikabva kwasabhuku kuti handirambanisa vanhu vaine dhora. Shoko ndo rikauya hapana gupuro. Hapana gupuro. Saka ndo rati kutsvaga iro. Asi kana gupuro rasvika hapana kutaurwa chete kunzi muno mutinobhadharisa mari yakati yegupuro. Dai makataura tinoita 10 dollars takabhadhara. Akabhadhara ka. Ngatisashandise hasha ka. Handisi kuita hasha. Handisi kuita hasha. Gore ripi? 3 years. Eh, pamusoroi. Pamusoroi baba. Shuwa mashoko enyu tiri kuyanzwa yamukutaura yakananga kumukuwasha. Mukuwasha amhangarira atezvara kuti vakatakura midziyo kumba kumukuwasha. Nhasi mukuwasha akwira dare, akwirira atezvara kuti mwana mudzimai wangu ane pamiri iwe uchiziva zvikomba zvaukagara uchiona uri kumba kwako. Handitika zvawanga uchifanira kunge iwewe ukamhangarira kuti zvikomba zvakanyunya mukadzi wako kuti azoenda nekuti ndiwe wataura handiti zvikomba ndozvaparadza musha wako apa wakwirira atezvara dare kuti mukadzi wako ano nhumbu handiti ndiwe waiziva here zvikomba izvi zvawataura izvi Tobva ipapo toenda pakuti e, gupuro rauya kuno kudare, dare rakati hatirambanise vanhu, tinoenzanisa vanhu. Ukauya iwe nababa mukuru wako waisuspecta kuti ndivo vakakukumbira kuti mudzimai muwane kurarama vachishanda kushopu kwavo, wakauya wakati ndino suspect yekuti baba mukuru ava ndivo vari kuda murume mukadzi wako ndiwo waunga uno suspect yekuziva here kuti ndiwo akapa nhumbu mukadzi wako ndiwo wanga uchifanira kunge wakakwirira dare kuti chikomba chiye ndibaba mukuru wako vanhu wakapa mukadzi wako nhumbu tiri kudzoka kumatsimba yakudhara e, iko kumatsimba yakudhara makombe tikada kutarisa uyu Haana here kukumbira ruregerero kuna baba mukuru wake? Akakumbira. Akakumbira. Aikumbira ruregerero rwei? Tiri kuenda baba mbomira. Matanooma mukanwa. Pamusoro inini nhau yandinoda kungoti nditaure eh, sekukwira kwandakaita dare eh, inini tezvara wangu vachitora mudzimai wangu Paswerera panapa. Vaitaura kuti no inini handizive nezvemukadzi wako kundinyepera. Akati akazosungwa kunovabata achiti rori ndakadini ndakabiwa handiti ndizvo zvikataurika muno takati ndaka rori ikaenda kunotakura zvinhu pamusha pake uyu ndeyangu asi ndikaita yekubiwa Iye uyu hanzi akazosimuka muno ndandisipo hangu akazosimuka muno makababatana chikenzi nabangu wacho amene nofunga ndizvo here adari zvandikaita Eh, ipapo pamuri kutaura amai ndepekuti ah, uyu mutandi waitaura kuti iwewe mota yako ndeyekauya kotakura chi Midziyo. E, Karabwa akapindura achiti hee kana iri mota yangu inini nokuti munhu ari kuidhiraivha ndaatezvara wangu saka kana wakatorawo mota nenguva yawo inini izvozvo handite sei ndokutaura kwavakaita kuti mukomana uyu ndakutoona kuti dzakuda kuwanza hasha mudare kana tichitaura mwana babakuwanze hasha aiwa tatopedza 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 munogona kupataura zvisiri izvo futi hasha ndodzavakuwanza mwana baba wangu kutaura kuti wewe eh, kana ndakatarisa inini sanja dzako izvi ndaneta nazvo izvi matare waifanira kunge kuuya kwatakaita eh, pachimisiwa nedare baba wakuti ngawauye nemudzimai wako semawire awaita nhasi wangu wachingomirira kungonzwa kuti dare riri kupeta richiti chii ende mudzimai wako ari kuti kudii then wozoturiwa mashoko then wodini wonzwisisa wochipiwa judgment yako saka iwewe wabatwa nedare rokuti iwe wakauya kumhangara tezvara iwe chikombo uchichiziva mm. Varova amai. Mashoko nemukadzi unoenda inini dare ndouri kutongana nawo here ndikumbira kubvunza inini tezvara pavakatora mudzimai wangu handiti vachitora mudzimai wangu vakada kwamutora vakamuchengeta nhasi uno ndakwira dare handiti ndichikwirira tezvara vachiti ini mwana wako eh, mwana wangu ndindinaye nhasi uno zvakare ndikudzoka mudare ndichiti nhai atezvara inini mudzimai wangu handina kupanana naye gupuro kai ndiri kuona mudzimai wangu ane mwana saka ndodii ndadzoka futi mudare ndopawaifanira kuperera ipapo ndoraizobvunza atezvara wako ndonauya ndikutaura ndopane nyaya yako ipapo ndonauya ndikutaura Mutaure mese. Ko zvinopa wati tainetsana nyaya yezvikomba avo. Hapachadzore. Saka pane nyaya yako. Zvitaura ka. Zvidudza. Eh, munokuti ndiri mukadzi ka? Mm. Handiti ndikafambawo mutaundi umu ndinotokwenyiwa handiti ka mm. mukandi murume akandiona tikanetsana mumba medu tichinetsana nana kuti handisi kunzwisisa kana inini kuti murume wangu handisi kunzwisisa naye mm. ndikamuona newo munhu bp inoita sei nei inokwira ndobva ndaita kahasha handimaona saka awa amutandwa kauyu mwana wababa wangu ka ari kwanza hasha yekuti aiona mudzimai anga ari pabasa achiona zvichiitika osvikobata woitei dzanga dziri nhau dzokunetsana mukati mei memba yavo vaida mugadzirisi panguva pamusoroi ndofunga tiri kungodzoka paya pegupuro kuti haina kufamba zvakaita sei and inofanira nhasi kufamba mune zvakaita sei mune zvakanaka eh, apa imi mamai murume uyu muchiri kumuda here Haarimbove murume wangu, haasi murume wangu. Aimbove murume wangu. Handichamuda. Hanzi muchiri kumuda here? Handisamuda. Handisi kumuda. Ndakamuramba kare. Ko amutando mudzimai wenyu muchiri kumuda here? Mudzimai wangu ndinomuda. Kutaura mukadzi wangu ndinomuda. Kana nemwana wacho ngaauye. Ah, Kana vari kuda mudzimai wavo nemurume nemwana saka kureva kuti Eh, tatowesta kutonga nyaya iyi maifanira kunge makatonowirirana kudhara naye kana mava muchimuda womutora zvese nemwana wacho dare risina kupinda iwe uri kuda mudzimai womhangarira tezvara wacho uye ndiye akati akandipa kagugu saka ndakakushamisika ndichiona kapanda Ambuya, murume nyako kudai ka. Ah, zvinhu zvinonetsa hanzi kana vanhu muri panyaya dzakurambanisa kana kuti dzokuyananisa vanhu munotemwa nemisoro handiti idzi nyaya dzevanhu vaviri ava ka murume akarambwa mukadzi wake achimuda ndochokwadi akarambwa nozvaaiona zvaiitika mukadzi wake anga achimuita sei wasina tarisiro yekuti wachasvika pasteji ipi asi chakudzimba murume ndechekuti akuona kuti mudzimai wangu ane mwana ane nhumbu ane mwana zvazvipi izvi achabvuma here kudzokera mumusha ane mumwe mwana asiri wamutando kana ndimo nyangwe ndiri inini pano ndingati shuwa ndapomba ndatiza kumusha wamurume wangu ndauya kumusha kwenyu ndaita mwana ndichisa ndisati ndapedzana nemurume ndichabvuma nekudzokera kumba hapachabvumiki nokuti mutauro ika ndikati hungu ndiri kudzoka murume wangu zvaari kundidai hage ndidzoke zvake zvaari kutaura kuti nemwana wake wakawana ndoga gomba harina chiinai harina mwana asi mutauro mukati memba huite sei Miponi ikagadzirwa yaishanda nouyu kai hayaimugadzirira zvinhu zvake uyu e, kwaka divi raakaenda naro harisiriro dai akangoziva kuti mukadzi wake ari kumuda ka kuno kuneendo kuchigadzirisa chi zvinei akabva anangira futi kuno kwani kwamambo zvino kuno kwamambo kuno izvozvi kana tikagara munomo vamwe vakatobata adzimai wavo vanochikomba kutomubata kuti ndakubata ndokubva zvaperera papi nokuti dare rinofumura Muchanzi makufamba mese mamazonde imimi kana kunzwa kuti ndozvazoitika kuti ndiri kufamba nomudzimai wangu zvinobuda nonyaya dzese dzaitika idzi nomaraunzi atafamba ende atezvaro vacho vanenge wari wapi Aiwa, ngavazadzise sematauriro avazviita mukati merudare raChief Matope. Ndiani uko? Pamusoro ndiani tati ndi oh, oh. Ndini Degwa. Horai taurai. Ndine mubvunzo womudikidiki wandinoda kubvunza kuti sezvakadai izvo kuti mukuwasha anetsa nemadzimai ake nyaya inoda ana atete ana sekuru ana ambuya obva amhangarira mudare rachifi matope kuti atezvara vakatora mwana wavo vakamuroodza hameno kuti mungandibatsirewo sei ipapo kuti tizonyatsa kugadzirisana zvakanaka pamberi apo kwatakutoenda ikoko kwakurefu uyu apa chokwadi chake chekuti dare ngarichigadzirisa eh, zvokupedzisa zvacho regai tingozvipedzisa musati maenda kupi kumberi pamusoro ndoziva kuti muda kupedzisa sori yenu ini pane kutaura kwangaida kuti ndiite Zvakafanana kuti baba ava vakarwadziwa kuti waona mudzimai aane mwana wake. Baba vakatora mwana wavo aitambudzwa nemukuwasha wavo. Hawana kukwanisawo baba kuenda kuna mukurungai wavo kuti ndatorawo mwana wangu nechikonzero chakadai chakadai ngatitore vana tivaise panzvimbo ipi imwe chete. Baba ndobva wapa freedom mwana wavo kuti gona kurooriwa zvako. nekuti murume wako haite sei haanzwisise ende ndoo zvinhu zviri pai zviri pachena uyo abva aita mwana pamusoro yevadare pamusoro yekuwapindura ndakuwapindura amai mukutaura zvekukuziva kana kuti zvakuziva mudare imimi imi munoshuwa kuti ndine ndegwa Chirega kana kuwatarisa kana kuwatarisa chisimuka ugara handigari asi mukwasha wangu taura iye ndagara akandimangarira sei muno mudare ndonyaya yacho pamusoro ngatiitei dare riri kufamba richienda kumberi pachisina ka kwatiri kuenda mm. tichaenda kupi takumirira amai avo dede rabuda mm. pamusoro ndiri kuna mutandwa mutandwa shamani kune mhuri nomukadzi yaunotoziva unoda kufanira kupeta muramba Uchiri munyoro usati waoma. Ndatenda. Eh, regai ndibvunze mubvunzo kupeta muramba kwamutandwa uchiri munyoro ari kupetera zvipi eh, anofanira kupetera zvokuti iye anomhuri nomudzimai uyo. yaanofanira kuzoona ari pamwe chete nemudzimai wake nokudii kwaakaroora zvinova zvichabva kuvaoni wenyaya muno mudare. Eh, ndopanga tichida kuti upedzise mukadaro kuitira mhuri iripo because awo anozoda kuuya vana avasikana kana mukomana anoroora anoudzwa chete kuti mwana kunoko anomuroora muroora enda kuona chi amaini wako ah, tatotaura ikoko tatopedza Eh. Ndokuchenura kuti mangwana makadii. Because kana vadai ukama unopera. Hauna. Kana varambana pasina ukama. Unongoramba uripo. Vana varipo ivavo vanotoda vanhu vangaita kuchengeta. Vana vachakura sei? Musoro Mira yedu kubvunza. Mhuri yachakura sei? Mwana 7 years, mwana 16. Mwakatoroorwa. Ah, nomukwasha. Ah, ngamusha. Sangana kumukwasha. Mudzingidzana. Kuti vachasangana kumukwasha, mwana uyo uno dambudziko kumukwasha, mudzingidzana. Ndaiti woroora akatoroorwa vodzingidza aiwa mutando achaenda kumukuwasha ka amai vachaenda kumukuwasha wodzingidzana ikoko hazviite ndozvatiri kuramba kuti panoda sunga ukama ndozvandikazombomutandanisira izvozvo zvokundiudza kune ndozvandisingade izvozvo pamusoro ichi chidzoka mudare redu eh, ndofunga mutandwa paye panga asina kunzwisisa paya paya kubva kuna sabhuku atiye ngazvichiitika tizviite se zvipere tizvione saka already wabvunziwa ambuya wabvunziwa kunzi murume muchiri kumuda here wati kwete tandwa ati inini mudzimai ndiri kumuda zvaari kumudira hatizvizive asi hapagoni kuva norodzi zvakare rokudanana kuvanhu mm. e, nozvikonzero zviripo e, uyo azotaura achiti izvo e, dare ngarichingoita zvokupedzisa zvacho saka zvokupedzisa zvacho ndizvo ngazvitoitwa tisisadzoka kumashure Zvinotaurwa Bhora riri kune mama. Zvoita zvepamutemo. Pamusoro pamusoro makuso pamusoro mama pamusoro hongu mavataurira kuti ngavaite zvavanofanira kunge zvichiita plus ndozvandataurawo inini asi vasati vaita izvi ngavandibhadhare mhosva yakandiita yemwana uyo wakaisa anobhadharisa ndimambo Ende mambo havaite zvinhu zviviri panguva imwe chete. Mushure mehukuro ndomuchataurika zvinhu zvokuda kubvunza chete. Mambo havaite zvinhu zviviri panguva imwe chete. Ende ndiwe wega wataura kuti ukamudzinga nenyaya yezvikomba wega kuti ndiwe wazvitaura. Chikomba chacho ndobaba. Chikomba chaichi kaichi. Ichi kaichi. Panopiwa makore ese aya aiti mukadzi anokugara chete kwaita mumwe kaichi Eh, mabhodega. Eh, gupuro mudare rachief Matope 20 dollars. Saka kana wakagadzira unogona kuuya naro pamberi rochisa kuna mambo. Hanzi 20 dollars. Kana usina kugadzira unozongouya hako musi wa 18 January 2026 naro. Tete, pari zvino zvandini. Samutandwa uchadzoka kuti musi wa 18 January 2026 unotambira gupuro rako chinosvitsa kumberi kwamambo. Naidekwa kuseri koguva kusina munamata imi kana Ah, unozozvitaura leta kana maenda kofunga aa kana mambo Asati yaibva. funga kwako wega ko mhuri yaimbomirawo futi padare rake Mhuri ndini vanenge vachitoteera zvandoda. Zvanenge ndataura vanenge vachiti munenge matozvitaurira uko kusiri muno mudare aiwa tatotaurirana kudhara. Saka ndongosimuka zvangu uyu anditaura kuti inini ndakauya muno mudare ndikabhadhara mari yangu. Regai kumhanya ka Ini ndiri hungwe. Regai kumhanya. Baba, nyararai. Samuda kumuuraya pamberi pachangamire. Mufana. Imimi yabvunza kuti Pamuchauya musi wa aiwa Nai, pamusoro hakuna manzwa here zvataura nasekretary hanzi munoita sei rini chete ndo zvatopera ipapa kureva kuti shoko ratobva pana chief Andachikumbira kuti baba vangu ava vanoenda kubasa musi wa 18 vanga vanenge vasisimo muno mudare. Ndimi ndimi mazviita kuti zvide kunetsa netsa nokuti chokuita chacho chokupedzisa mati hamu hamuna Eh. zvingadai zvatongopera manje manje Alright. Eh. Kana saka vasipo chimirirai eh, mambo ndiwo anotaura izvozvo decision iyo inopirwa nachief kuti enda kana kuti usaende kana kuti miririrwa kana kuti toda iweyo Eh. Kuramba nasisi yekubvunza pfuma kuti inozonzi inoda baba anenge aripo anenge atumwa nababa anouya onyerera baba kundozoudza baba wake Matanzwa mukuru. Muchinda weso. Kwasha venyu handiti vazukuru munawo kumba ndozviri ndozvirikunetsa izvi Shamwari, une vana vanoenda kuna asekuru. Ona baba achitaura painzi ukama hupere. Apa hutopera. Hauperi uhu. Ichi chikorobho ichi unozochida kana warasa mvura. Yeah. Iwewe uchaita mwana wababa hama dzako dzekumabasa ana baba wako havasi kuziva dzikoma uchagara futi pasi nawo uchiwataurira kuti ndo mamiriro akaita chimiro ichi maybe pamwe pane chimiro chawachazotaura ukuzvinzwa chandikuedza kuti kuudza hausati waunganidza hama dzako nyaya iri kuzvitaura ega nekuti vanhu vachakukundika vari mui vari mumabasa pauchabvawo kuno Vachabvunza kuti yakamira sei nyaya, yapera sei, wovaturira. Otherwise vamwe chaitwa kudii? Nhai mambuya. Ndikubvunze nyaya ino makore mangani ko tisingaone hama dzawo? Tati yaano makore mangani ko tisingaone hama dzake mutandwa? Ndimi watazoona chete Tatisingazvizivewo isu tangoita mainzwa anzi vanonetsa kungoti ungopinda mazviri. Pete Musi wa 18 nguva zvinopei kuperera Tikupedza musi wa 18 ateni. Saka panapa ndongosimuka zvangu. Ndongosimuka chete panapa. Ndinongonza zvaari kutaura. Aiwa kani sekuru. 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 Zvinhu zvenyu zvinogadziriswa. Uya? Uya atandina. Zvinhu zvenyu zvinhu kuti handina. Kana pfuma dzacho hazvina mhosva. Regai tingozviita muno. Matakabhuku kuda kutaura pfuma dzangu dzaasina kubhadhara. Kana sendi raakandipa hapana chaakandipa kuti ndimupe mombe nhanu. Ndaona daka ndikafunga kuti mombe 17. Nyaya inenge yanga yapera iyi togona kungoimbira dare zvedu totosimuka. Rambai makagara ipapo. Ende bando ino muzukuru akatoroorwa futi. Zvinoitika ava vanhu vechikadzi ava mazuva ano kunoendiwa kuparadzana unonhongwa godo akazotodai dai kuti akataura kunzi atezvakuenda. Right, amai vauya namutandwa. Hama yenyu haina chainacho iyi, batsiranai musimudze atezvara tiite zvimwe. Ndirini futi atezvara ndaigona kuti mutandwa ndakusimudza mari. Kana iyo sabhuku mubatsire mwana. Eh, Mazoni. Mazoni. Anozobva kumberi. Yarambira mudare nourombo. Tazviona zvichamuda kupirwa kuda kusimudza nemukwasha wenyu asi tikukumbira kuti achema imwe nhasi ano musi wari kuya gupuro musi wa 18 vachakupa mari yekusimudza yacho apo munofanira kusunga tite dzimwe nyaya. Munoziva munoziva musataure munhu haasi kutunha haasi kutunha uyo ari apa haasi kutunha kana iye asingada ipo pahaadi chete kawani oenda oizoda haasi kuda asina ukama izvozvi vana vake so vakauya kubva kwavari kugara kupi mwana wakari kudya chikafu chani rumbe asina kana Chimbomirai baba. Vana venyu ndozvatiri kutaura ukama hauperi. Hakana chikafu kana mumba. Eh, vana venyu. Mutando. Taura nemuromo wako. Mari anoiwana kupi? Shuga ndo. Iri mari iyi. Anzouya nemari iyi. Ari kuuya nemari iyi. Ndisukire 5 dollars. Iwo ndinoshanda manini kuhurumende. Kwanza ndinohora mari kupera. Pamusoro ichi mato pamusoro imi manje makataura muchindituka ka so kunge nyaya yapera. Handisi kutuka ndati iwe mari yako hapana mari. Pamusoro mudare Ngatisaite nene. Sete tambe munhu. Iye kana iye angatiziva kuti murombo auya sei akavagadzika pasi achizonzi atezvara vangu iye angatiziva sei kuti murombo usapinze urombo apa hapana murombo hapana murombo apa Pagadzira dzimwe apa. Asi mukaite ndimdara siyana nazvo. Idi mari yake. Ganda usu. Murombo munhu.